Baby. Sha. Kukusvika nguva iyi. Kwada kuzota kwani. Amene enda noshuruka, amene ngoenda kumakomba kwake uko. Uya sha, enda tekusuwe. Oh. Bo. Ita fast. Bo. Uya. Zvinshurukira kwere notombopuwa rudere. Naiwe doi. Iwe chimbosiyana zvemurume wanga nchiko. Iwe chingodya wakanyarara chete. Shit, chito tinogona kumaintaina isi tozogara tichitsenga zvo. Chete. Iwe chingosiyana naye, siyana naye isingatimira zvechitu. Chaive ziparanzo. Wataka ada kuudza. Unobva chitichi. Ausadada. Kwanongorowa ndiwe, wena nondowanirawo. Ina handizive kana adresi aizive. Aona. My wife. Kona suka sika kudzoka boy. How are you, my wife? Hey. Azira bo. Taswera muri seko. Ndizo. Hey. Hey. Mugodi yako kavurwa zvino. Zana. Aya, ko muri kufareko kudai so. Mafareko. Ko mukuru arizaina. Varizaina. Inga zvakanaka. Nofara. Mukuru arizaina. Arizaina chamare. Arizaina mukuru. Zvobuda ndivanyuzi. Kwendwa. Nema mwana, Ndiana. Taurane. Ndiri kufara kuti manager wangu arizana, kwewe uri kufari. Buda ha unyazobuda shamwa. Ndati mukuru. Buda taura. Mukurani, ndiri kurira manager wangu arizana. Kwewe ndwani iwe. Ndozvakafarirwa makitchen mumba muno masikati machinana. Aiwa gara, nasogara. Iwe ndwani iwe. Iwe sha ndipindure iwe sha.